Hi, my name is Patrick Twice, Mr. Beast Zimbabwe. We are broadcasting live from our Patrick Twice stores. Pano Patrick Twice tinokudzanya dzese dzikuitika social media matumana ose enyika timire tinge tikupakurai tikuudzaya nde nhasi tauya nechikutendereka tauya nechikutendereka boys mastreets esocial media boys pane police boys yamamiswa ichita kubata driver mushikashika boys boys apa povo dzichitoningirina apa povo dzichitokuchidzira dzichitoseka porisa boys apakaipa hatisi kukurudzira kuti rwai polisi but aumana apakaipa boys polisi yakaita se yakashingwa boys yakashingwa boys boys apana polisi boys yakabamiswa boys inendikirira but musoro wepolisi boys ukazobatwa boys warova polisi ukazobatwa boys apahwana ako but unenge wasekererwa unenge vaonererwa nemaziso evanhu but hasi mupurisa zvinozomakiswa kumamiswa apakaipa fidhio rachona ndiro ripi